Kwatiri kuita zuva ranhasi rimwe zuva ratagadzirirwa naMwari. Tiri kudai kufamba nayo nyaya yaGarikai uya wekudhisapiya, kungoenda kuchimbuzi muna December. Ike zvino tinenge taakusvitsa 7 months. Mai Mike vakauya vakatsanangura nyaya yavo paTV. So nhasi uno ndati mumbonzwawo divi remurume ainge akamborora Mai Mike, uyezve nehama, tingati hama here kana kuti vavakidzani vanoziva background yaGarikai uyo akadhisapiya uyo. Vavakidzani ikoko kwamurehwa, ikoko kumusha kwavo, ikoko kwavanobva. Pane vakatifonera, pane vakatibata, asi nekuda kwechimiro chenyaya yacho hativabuditsi panapa ende hatikupii mazita avo, asi tichakupai audio vachizvitsanangurira ivavava. Tiri kuvaprotecta nekuti ivo vakakumbira kuti aiwa musaita kuti tizikanwe, asi toda kukuudzai kuti mumusha umu mwana Garikai umu mwanga makamira so. Zvinova ndo zvaane vamwe zvaakuti vamwe vasuspecte kuti kunyangarika kwomukomana weGarikai uyu zvine chekuita nebackground yemumusha. Kwakufungidzira kwevamwe, asi ndinofunga kuti nyaya yacho ichazojeka nekuti kwayakananga kwacho tiri kuona kuti inofanira kuzopedzisira yapinda kana even mudare ramambo kuti zvinhu zvijeke, nekuti inyaya ine musoro wemunhu kai, inyaya yekuti munhu haadini, munhu haapo. Ndakambofonerwa nehama dzaGarikai, vanenge vaikumbira kuti vanhu vari kukupai information ikokoko tokumbirawo kuti titaure navo kana kuti tivazive. Kupindura kwakazara ndiko kuti mazita evanhu ivavo nenhamba dzavo hatife taita mistake yekukupai. Isusu munhu anenge auya tinotedzera zvaanenge ataura, akandibuditsei asi musabudisa zita rangu, tinoita izvozvo kuitira kuti zviite zvakanaka. Hatikwanisi kukupai mazita avo. Uyezve ndoda kuti mubve maziva kuti Mai Mike zvavakauya vachitaura panapa, vhidhiyo ramakaona part 1 iya ndo zvega zvavakataura, havana chimwe chavakawedzera kana kutapudza pavhidhiyo ramakaona riya, ndo zvese zvavakataura. Saka mamwe mainformation amuri kuona tichibudisa ari kubva kunoko hatina kuudzwa naMai Mike, asi takaudzwa nevagarisani veikoko, kumusha ikoko, vanoziva background yaGarikai, vanoziva hama dzaGarikai. Vamwe vacho dzinotori hama dzaGarikai dziri kutipa imwe information yatiri kudai kubudisa. Ende kubudisa kwatiri kuita tinenge tichiita kuti nyaya yedu ijeke, nekuti pari kutsvagwa munhu kapa. Saka tinotososa information kuti zvinhu zvinyatse. Information ikaungana, mavhidhiyo ivaya muri kuona musamadherera, anobatsira zvakanyanya kana paine chiitiko chakafanana nechipi neichochi. Saka kwanhasi ndoda kuti mutange mambonzwa vavakidzani nehama. Pane murume ari panapa andoda kuti munzwe, ane masoko ari kutaura maringe nebackground yaGarikai. Mashure macho tichazoita kuti muzonzwa zvakare murume ainge akamborora Mai Mike, uya ainzi naMai Mike ndakapiwa gupuro rechilight nematenesi. Toda kuti muzvinzwire. Asi tapinda munyaya yedu, tokumbira kuti mubaye pazasi apo. Kune vose asati abaya pakanzi subscribe, itaiwo zviri kuita vamwe, kungotokonya ipo pakanzi subscribe. Panobuda ka notification bell karipo kakanzi unobva wangu katokonya futi kuita kuti mangwana patichauya nechimwe haurasikirwi. Anditika so ngatipindei munyaya yedu zvakasara. Ndingatange ndichiti nhau yekwana Garikai inhau yakabva kumashure. Hazvishamise zvekushaika kwake kwaakaita uku, nekuti mumhuri macho magara manga means iri mhuri ine kubata-bata kumwe kuripo. Zvinhu zvekuti vanhu vanenge vachizviona sezvinhu zviri normal, asi zvisiri normal zvaiitika mukati meupenyu kurarama kwemhuri iyoyi, kubva kuna baba vacho chaiwo. Baba vacho vaifamba nembudzi yavo yainzi White. Tichakura isu tichiri vana vechikoro, vachisvika nayo pachikoro
vachitoisiya vaiudza kana kuti chirarapa, voita zvavari kuda. Vapedza votorana nembudzi yavo vofamba nayo, ichifambwa nayo kunge imbwa, isitaiziva kuti imbwa ndio inofamba nemunhu kana vachinge munhu uchifamba kwauri kuenda uchienda kwauri kuenda, asi ivo vaita zvekufamba nembudzi. Rairi gotokoto hombe rine manyanga mahombe, rine mazinzewe, rewaiti rine musoro weblack. Murume iyeye airema, zvekurema zviya zvekuti vanomuziva vakanzwa matauriro andiri kuita uyu vanotonditsigira mune zvandiri kutaura izvi kuti zvechokwadi. Pamba pake chaipo paisvikwa-svikwa, uye kana gadheni rake chairo araipindwa aigona kutosiya rakashama, asi waiona munhu anotopindamo. Asi mine mango, magwavha, nzimbe, mabhanana, hazvina zvekuti vanhu vaipinda vachinoba mugadheni muya kana kutotiwo kana kuti nzara yaruma uchipfuura kuti regai ndimbotema kana gwavha kana mango. Zvaitodonha kuti bvuu zvichitoora zvisina kana munhu anobata, nekuti vanhu vaiziva kuti murume uyu anorema. Murume uyu takangokura tisinganzwisise kuti ko tikatarisa mubhurugwa make munhu uyu anenge ane katsuro kuti akazvarwa zvakaita sei zvakasiyana nevamwe. Saka nenhoroondo yazopiwa nehama yacho iyo yekurwara kwaakaita ari mudiki, ndo pandazotanga kutovhurika kuti oraiti ndo zvinhu zvakamuvhiringa kuti zviite saizvozvo. Zvekuti takambonzwa hangu runyerekupe rwokuti mhuri yake iyi haisi yake. Pane kurongerwa zviya zvekuti munhu anenge asina mbereko, zvaitwa muchivanhu zviya zvekuti hama dzinogara pasi dzokurongera weukama anopinda mumba mako, ndo zvaakaitirwa izvozvo. Saka hatina kungozviisawo mupfungwa, taingoti kutaurawo kwevanhu, kutaurawo, but nekuzobuda kwekuti hama yacho yazvidudza futi, taakutoona chokwadi chiripo, nekuti chimiro chavakanga china baba vacho kuti uti munhu aizosika mhuri, aiwa zvanga zvisingaratidzi kudaro, because zvakanga zviri mukati mebhurugwa ravo zvakanga zvisina kumira zvakanaka. Bhurugwa iri waitoti kana wakapfeka bhurugwa kudai waitoedza kuvhara, nekuti vaigara vachitanga nekatsuro mubhurugwa pamberi apa, hazvainzwisisika. Zvakaoma baba upenyu. Murume aiwa aizikanwa munyaya dzekubata-bata hake, aibata-bata. Akatemerwa mombe yake nemumwe mhuri inonzi kwaGwanyamwanya inobva kwaChiwara uko kunonzi kwaChiwara village kudhuze neikoko kumba kwavo kuya uko. Murume uyu akazvitaura padare akaita bembera akati kuti kana paine munhu akaita izvozvi ngaawe andione, asi hakuna akakwanisa kuenda. Saka akazongoti iye kune akaita izvozvi ina handina nguva yekumhangarira kana kuita sei, ndichaita zvandinoita. Hazvina kutora nguva wemhuri iyo mukomana iyeyo kuita zvaakanga aita. Munhu akatanga kutungwa nemombe, wakada kuzongozama kuda kuuya kuzokumbira ruregerero, hazvina kubuda, havana kuwirirana kusvika mukomana iye afa achitungwa nemombe kudaro, anonzi kwaGwanyamwanya. Saka hazvishamise bababa zvese zviri kutaurika zvine zviri kuitika mumusha mavo zvekuti Garikai anozongodhisapiya. Hazvishamise. Garikai wacho haana mudzimara agara pamusha nekuda kwezvinetso izvozvo. Munhu wokutoti akatombosiyirwa musha nemukoma avaka pamba kana makapasvika uchiona paine imba imwe kanenge kafurati rufu so
akakasirwa nemukoma, asi mukoma akazosvika pakudzoka asitizwawo futi nemukadzi, akazosvika pakudzoka kuti agare pamba apa pana amai. Baba vakanga vashaika kuti achizoramba achigara uko kwake kwaakanga asiwo nemukadzi zvakanga zvaakurema. Saka unotoona kuti zvinhu zvacho zvakabata kana kuna iye mukoma wacho. Munhu wokutoti akaita mukadzi ane zera rekuti vanhu vakanga vasingatarisire kuti achaita mukadzi, because akanga akura zvekuti akazoita mukadzi ndofunga panguva yacho yaaita mukadzi ndofunga anga aguma kuma 40 years ikoko paakazoita mukadzi. Karikai haana mbudzimara agara pamusha, munhu akangoitawo mukadzi ari kusango kwakanga ari. Zvekuchata zvaakutaura zvekuchata izvi, Karikai akatochata zvake zvekuchechi. Ndo muchato wavo wakaita. Mukadzi wake kuchechi auyewo achitawa akaitawo zvake zvekuchechi, akachata akagarisana nemukadzi wake, asi mukadzi haana mbogara mumusha. Aingouyawo zvekumafunctions zvekunzi kwaitawo nhamo, kwaita chii zviya zvekungonzi kune zviriko, ndo mauriro aaita nemhuri yake iwayo, kwete zvekuti akambogara mumusha. Zvine kunetsa baba, zvine kunetsa. Right, mhuri yeZimbabwe, ndofunga mazvinzwa zvataurwa nababa ava ka. Nzeve hadzina munun'una, mazvinzwira mega baba ava vachitsanangura zvanga zvavari kuziva makuriro akaitika kumusha uko nababa ava vainzi vaifamba negotora rembudzi ava instead of imbwa. So izvozvizvi ndaakukupai murume anga akarorana namai Mike achitsanangurawo side rake, ngatizvinzwire izvo. Asi regai ndibve ndatooneka nokuti handichadzoki futi panapa. Ndiri kuti senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu, zvireva kuti kana washuwa nyaya yevhu unongomhanya paUtindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Ndinonzi Leo Maposa, ndinogara muHarare, Waterfalls muHarare ndokwandinogara. Ndindayo ndiri murume wamai Mike. Mai Mike taigara zvakanaka pasina kana dambudziko, asi taenda kuchechi. Chechi yandainamata, ndainamata Masowe, Masowe chishanu. Vaitoshandira vanhu pamba, vari muprofita kuMasowe, mai Mike. Pamba taitogara zvakanaka, paiuya vanhu vachibatsira vanhu ende vachitoyambuka. Vavaine chipo chechiprofita, ende vaiti vakakuprofita vakakuudza kuti une zvakati, uda kuitwa zvakati, vakaita ukateedzera zvavanenge vakutaurira, waitoyambuka, waitobatsirika, waitobatsira. Saka rimwe zuva wakauya Garikai, indanga ndisingamuzivi. Tinogara same area, but iye anogara kuphase 1, ini ndinogara kuphase 2. Aita zvekutengesa maherbs, ndoranga riri basa rake. Echitaura kuti basa rangu randinoita ndotengesa maherbs, akambotoshandirwa kamwe kairi kese, achiva achibatsirwa pamba, ende zvinhu zvake achitotaura zvekufamba. Saka shuwa zvaitofamba, zvinhu zvake zvaitofamba, asi ega vamwe vanhu vaitobatsirwa Mwari kumbiri kunana South Africa, vaitoitirwa munamato amai Mike vavo, zvinhu zvichiita zvichifamba. Namai Mike tine vana vatatu namai Mike. Mukomana ndo first born, koya vasikana wairi. Mukomana izvozvi ane 16 years. Musikana anoteera mukomana izvozvi ane 12 years. Mumwe wacho mudoko ane 6 years.
ndo mamiriro azvakaita. 2023 mai Mike vaibuda pamba. Ndaishanda mazuva acho, ndaishanda kunight, kubasa kwandaishanda kuna Lighton, ndaishanda kambani inoita zvogaya flower neupfu. Pamwe pacho ndaibota night shift, ndandiri supervisor ikoko, ndaita night shift. Saka mumwe musi ndiriko kubasa, ndakangobatwa neupi. Ndatopedza kutodya sapa, kudya kwemanheru, angobatwa neti hope. Ndikarota sekuru vangu ini vakashaika 2005. Ndakavarota vauya, taura kuti mukadzi wako anonyepa, kuti anongonyepera kuti anoenda kumasowe kunobatsira vanhu. Ndichitora kavision so akunyepa abatsiri asi kuenda kumasowe, ane munhu ari kufambidzana namai. Ndobva ndangoti ihope, ati ihope zvino handizivi kuti zvinofamba sei. Ndakangoti ihope, asi ndakabva ndaratidzwa picture vision yakarikai namai Mike achitodanana. Akambozviiginowa tikatombogara mazuva ndakangoti ihope. Asi noona kufamba kwenguva muna May 2023, 15 May 2023 dzakabva dzadzoka futi hope dziya. Panga patova nefunga ni 2 months tadzirota hope idzodzo. Pamusi wa 15 May dzabva dzadzoka. Zvechokwadi ndakabva kubasa, dzakadzoka ndakabva ndakumbira Murungu. Pamwe ndanga padei kushanda dei, ndakumbira Murungu kuma 5 dzakuenda kuma 5 ndikati ndikakuenda emergency ndakuenda kumba. Ndezvechokwadiwo ndakauya kumba, Murungu akazvinzwisisa. Ndakangoti emergency mwana. Zvikanzi chii? Ndikati inini mwana arwara. Abva andipa driver wake nemota, ndobva ndamhanya kumba. Dzanga ndakasvika kumba zvekuma 6 kwaratonyuka. Ndobva ndasvika pamba, ndobva ndasvika pamba, ndobva ndaona pasina munhu, ndobva ndamira ndagara. Mai Mike vakazouya kuma 10 dzeusiku. Apo ingori musi wekunamata, musi weFriday. Ndobva ndavabvunza kuti ko muri kupi? Ndiri kumasowe nachibatsira vanhu chichi nachibatsira vanhu, saka kuri kwatazoenda kunoita munamato. Ndikati zvikanzi ndobva ndangozvinyarara. Ndafuma mangwana acho ndichienda kubasa, uri musi weSaturday. Taenda kubasa kudaro, kubasa kwacho zviri zvandaingonzwa musi wacho ndasinganzwi zvakanaka. Ndobva ndazodzoka kumba. Ndichidzoka kumba ndakasvika zvevasipo, pabuda usiya kamwana akatotaura kadiki aka. Madhezi acho kanga kanga chiri kadiki, kanga kasingatombokwanisi kana kudii vaine kamwe kacho kakuru aka ndokaitoziva. Kati vabuda chichi. Ndikati alright zvakanaka. Ndobva ndangoti alright. Ndobva ndatovabikira vana vanga vasina kudya, vaitaswera nenzara chikafu chiripo mumba. Vaibuda kusenisi namai, vaitaimira ini ndabuda kubudawo. Ndozvavaiita.
wagomana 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 uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Otende Otende Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV hamakan komana eta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni Otende, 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 otende baba nesuo tasimuka tarirai